Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Aiwa tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mune mamwe mamessages awo atadzoka takakubatirai. Message yedu ekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Can you please post my story as hidden identity? Inini womukoma ndakakurawo ndisingarerwi na biological father vangu. Ndakakurawo ndichirerwa na stepdad vangu sezvandakanzwawo uyo mukadzi uyo achitaura paconfession yake. So inini my advice to her is let her try to be happy. Iye ngasazama kuzvirwadzisa nezvimwe zvinhu zvekuti anenge asina control over it. Kana kuri kunze the stepdad kana vakafind out, let him find out mukoma, because inini on my own side ndinoona sekunge unenge wava kutongozvirwadzisa. What happened to me mukoma, I grew up thinking kuti my stepdad was my real father, but ivo baba vangu vakazoti ndava ne 16 years ndipo pavakabva vazongonyuka out of nowhere. And what pained me the most is kubva ndiine 16 years my mom then forbid me kuti ndinge ndichizoudza my stepdad kuti kwainge kuine vamwe baba avo vainge vachiclaima kuti he was my biological father. So you can just imagine the trauma. Apa ndainge ndichiri mwana mudiki, only 16 years, I was not even mature. Zvandainge ndava kuitwa namama vangu ndezvekuti vaiti kana kuri kunzi ivo biological dad vangu kana vava kuda kundiona, ivo mama ndivo vaireceive matext messages acho, vobva vandikuudza kuti enda unomira pakati mutown. Ivo mama na biological dad vangu vainge vakatomakana zvezve, but they were just trying to make up so that inini ndikwanise kuzongoita just a little bit of a relationship na baba vangu. Saka mama vaingonditi kwira kombi, baba vako uchazonovaona vakakumirira pakati. So much that I would even lie to my stepdad kuti ndainge ndichienda ku all night prayer, saka ndaibva ndaenda ndobva ndanorara kumba kwa biological father vangu ndichinosangana nemamwe ma siblings angu, but that bond was never there, because what I have realized ndezvekuti izvo zvisingazivikanwi like nemunhu uyo anenge akasiyana nemurume wake waanenge akaita naye mwana, ndezvekuti once you have like let go of each other, uyo mukadzi munyowani anozoya mu picture, vana avo vaunenge wakaita nemurume wake haatombodi kana kutombonzwa nezvavo. Such was the case with me, but I want to thank God kuti already I then saw through the lies and everything, because my stepmom ivo vakangondifarira the first day randakasvika ndokubva vatanga kungonditi ava ndo vanenge navako ava, sort like that. Then with time baba vangu pavakaramba vachingoda kuti ndinge ndichibonda nema siblings angu, ivo vakabva vatanga kungoresista ndega. I then decided to let it go, but from 16 years until I was 18 years ndipo pazvakazobuda pachena zvinhu izvi. At that time ndini ndega mukoma ndakangobuda musaga ndikati no, is enough, I cannot take it anymore. Ndakatomirira one day ivo stepdad vangu vabva kubasa, mom was not even there. Ndikabva ndati baba, there is something that I want to talk with you about. Ivo vakabva vati ndiudze zvako mwanangu. Then ivo stepdad vainge vakatogara zvavo vakambosuspecta, because the side of the story yavakandiudza ndeyekuti ivo vachinotanga like kunopfimbana naamai vangu, hanzi vakatomboudza amai kuti iwewe I think you are pregnant, but amai vakabva varamba, because ivo stepdad vangu vainge vakambogara nemudzimai before. Saka vakati ivo vachindiudza, hanzi ndakati ndichinosangana naamai vako ndakabva ndaona kuti no, there is something wrong, munhu uyu ane pamuviri. Asi hanzi amai vangu vakabva vatsika madziro, and since she was underage hanzi vakabva vati ndinozvisungirira. Then ivo baba vangu my stepdad vakabva vazotya vakati munhu uyu apa underage apa, kana zvikazonzi anenge azvisungirira ndinobva ndatonofira kujeri chaiko. Then my stepdad just took his wife, who was my mom, and then my mom later on said, "Good, I am pregnant." Saka at that time, my stepdad, this thing, it was always in his mind. Zvekuti inini pandakazobuda pachena, he was so thankful. Akabva ati ivo vakabva vati mwanangu waita hako basa, because it shows kuti you are mature, you are more mature than your mother.
anyway mukoma nashi amai vakazoti vadzoka uko kwavainge vakaenda. He was then confronted by my stepfather, vakabva vazotanga kuchema. So to that sister of mine, inini, I went through that same process and I understand kuti what you are going through. You need tough love chaiyo ndo inotodikanwa, because kana ukasawana munhu anokupa tough love, anokupa zvivindi zvekuti tell your stepdad kuti iwewe you just found out kuti you are not his biological daughter, at least zvinobva zvakupawo peace of mind. And like what you said kuti wakaudzwa kuti iwewe unofanira kuti unge uchizofamba like nadad vako, it is far much better that you go to your biological father, complete that step, as long as you know kuti in your heart your stepdad is your stepdad. That will never change. So dear, I suggest that you speak with your stepfather. Just find a space and time when you have to speak with him. You might even be surprised kuti ivo all along my suspicions vainge vatori navo kuti you are not his child, just that semwana zvimwe zvacho haungazvizivi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, hanzi tough love yandiri kupa my fellow sister there, hanzi she needs tough love. Saka vahanzvadzi hanzi udzai your step dad kuti you know the truth so that he should also know the truth. Ameno kuti munopaona sei vedare. Edzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukomana Ashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu yangu. Nyaya mukoma yakamira sekudai. So inini I am a single mom, uye zvekare ndiri kuranawo kabusiness kangu. Kabusiness aka karimo muguta guru reHarare. Saka kashopu kangu aka karipo pane imwe complex iyo inonzi Gulf Complex. So mukoma pandakatanga kurana kabusiness aka, this was soon after lockdown. Before lockdown painge paine imwe kambani iyo yandainge ndichishandira. Kambani iyi yandainge ndichishandira salary yacho mukoma yainge isitombori right zvachose. Zvaingovawo zvezviya zvekutongoti at least ndaingobhadharawo renti, zvekare nekungoendesawo mwana wangu kuchikoro. Apa ndainge ndichingozvigarira zvangu muka one room, but ndainge ndichingoti Mwari makanaka. And by the way, inini ndine matwins. Saka kuva nematwins ndakatoudzwa kuti hanzi mumweya, in the world of spirit, pane zvazvinotoreva kana wakazvara matwins. Ende vanhu vanofarira kuitisa vanhu miko, ivo vanotoprefer kuti unge uchiitisa matwins miko, nekuti hanzi zvinhu zvacho zvinokasira kubatira very fast rather than munhu ane mwana one. So after lockdown mukoma ndakabva ndazodzingwa basa. And the reason as to why ndakadzingwa basa, it was because supervisor vangu pandakapinda basa vainge vakandiudza kuti ivo vanondida, but ndakabva ndavaramba because ndainge ndiine umwe munhu wandainge ndichifambidzana naye. Zvekare mukoma ndainge ndichiri pakuchema murume wangu uya muchinda wandainge ndichifambidzana naye, he was just a high school friend. Saka tainge tichingofambidzana zvepafoni, and that was enough. Ndainge ndisingade kuti ndinge ndichizotanga kudanana neumwe munhurume physically. Saka supervisor ava vakafungidzira kuti sezvo zvandainge ndakafirwa nemurume wangu ndainge ndiri panzara yebonde. Saka kubva zvandakazovaramba ndikavatuka, vakabva vandivenga kusvika pakadzikadzika pemoyo wavo. Asi ivo vainge vasingangodi zvavo kundiudza kuti vainge vakandivenga. Saka patakazodzoka kubasa after lockdown, ivo vakabva vandiudza kuti kambani haina mari. Saka it was laying off some workers, and ndini ndakazotova wekutanga. And izvi ndakabva ndazviziva because ivo vainge vakambondipfimba ndikavaramba. Saka ndakabva ndangopiwawo kapackage kangu kainge kari kadiki diki. Ndakapiwa $1,000. Saka ndakati ndapiwa $1,000 iyaya, ndakati ndabhadhara mabills angu, ndokubva ndazosara ndiine $700. Ndakabva ndatora mari iyaya ndokubva ndazotanga kabusiness kanguwo. Then ndakati ndatanga kabusiness kangu ndainge ndichingokaranawo paGulf Complex ipapo. And mukoma Nashe, zvinhu zvainge zvakaita kundiomera because vanhu vazhinji vanoita zvekutengesa, vanokusimbisa vachikuudza kuti kutengesa kune mari, but it is a struggle. Mazuva ano mukoma munhu wese ava kungotengesa zvekuti unotoshaya kuti wacho achakutengera ambori ani. Apa mukoma
ndaifanira kuti ndinge ndichibhadhara kashopu kangu apa kumba zvekare, ndaifanira kuti ndinge ndichibhadhara rent. Mukoma zvinhu zvangu zvainge zvakandiomera. Vanhu vane vana matwins munongozviziva kuti kana uine matwins zvinhu zvose zvaunoita zvinenge zvingori double. Zvinhu zvainge zvakaoma ende mukoma upenyu hwakandiomera kusvika pakuti ndakashaya kuti ndoita sei. Saka zvadaro ndakabva ndazova shamwari, ndakashamwaridzana neumwe mukadzi uyu ndakasangana naye apo paainge auya kuzimu, but mukadzi uyu pari zvino ariko kuTanzania uko kwaanoita izvozvo zvakashata zvekujoinisa vanhu muzvinhu izvozvizvi zvekuromba, but mukadzi uyu aimbogara muBotswana ende iye zvaanoita anotoita zveurana. Iye ndirana mukuru, anowanzokuranira vanhu vakawanda. Saka ndakabva ndazongojoinawo izvozvo zvekupota ndichiranirwa naye achindihodhera zvinhu zvangu ndichizozvitengesa kunoko. Saka takazoti toramba tongotaura tichienda deep kudzamara iye ndazomuudza maproblems ose awo andainge ndichisangana nawo. Saka ndakati ndaona kuti zvinhu zvake zvinotengwa very fast. Ndakamubvunza kuti why is it zvinhu zvako zvichikasika kutengwa? Iye akabva angoti zvinhu zvangu tengwa nekuda kwekuti inini ndiri munhu ane laki, but mukoma ndakabva ndazoona kuti kana munhu akasakuudza chokwadi zveshuwa unongoramba uchingozviblema kuti ndine munyama, yet kunze uko vanhu vatori nemishonga yavo yavanobata, like mishonga inobatwa nemukadzi iyeyi uyo akazondijoinisawo muzvinhu izvozvo mukoma. So ndakazoti ndanyanyisa kutambudzika. Mukadzi uyu akabva ati handaifanira kuti ndirambe ndichingoshushikana nekuti pane zvaainge achida kuzondiudza. Akabva azonditi ndinge ndichizouya kumba kwake. Ndakabva ndazokwira kombi ndokubva ndazoenda kumba kwake. Mukoma Nashi ndakati ndichinosvika pamba pake, chinhu chakandinzwisa tsitsi ndeamai vake. Amai vake ava unoshaya kuti vakakwana here kana kuti havana kukwana, ende unonyatsokuona kuti munhu uyu is not a happy person. Amai vacho vari kurwara, vanorwara zvinonzwisa tsitsi. Saka ndakangoti ndaona kuti amai ava zvavainge vachiita behavior yavo, iye mukadzi uyu shamwari yangu munhu anenge akabata chete. Munongozivawo isusu vanhu vatema kuti ukangosvika pamba pemunhu kana ukaona pachingoitika zvimwe zvinhu zvinenge zvisiri normal, ndakangozvibvunza kuti iye ndiye akabata kana kuti kune umwe munhu ari kumubatira mishonga iyo iri kukonzeresa kuti amai vake vange vachizoita so. But anyway, so ndakati ndazogara naye mumba, akabva azotanga kutaura neni. Iye akangotaura neni mukoma akabva ati inini ndine mushonga wandakapiwa. Mushonga uyu wandakapiwa ndiwo unoita kuti business rangu ringe richikura, ende dai wanga usiri mushonga iwoyo dai business rangu risina kuzokura just like the way that it is big right now. Akabva ati mazuva ano nezvinhu maomero azvakaita muZimbabwe, it is not possible kuti unge uchirana business chairo usina kana zvaunenge wakabata. Ipapo ndinokubhejera because hakuna munhu anozombouya patable pako achikutengera anything. Saka akati andiudza kuti competition is too high. Iye akabva ati inini kana ndichidawo zvinhu izvi, inini kana ndichida kuzojoina ndaikwanisa kuzowanawo mukana wekuti ndinge ndichizojoina. Iye akabva andiudza kuti mhiko dzake ndedzekuti iye anopota achirara nevarume vaya kana kuti ma-street kids angozara tauni yose, ndivo vaanopota achirara navo ma-street kids iwawawa. Saka anoti kana arara navo ma-street kids awa anobva azotora like urume hwavo hwavanenge vasiya maari, kana kuti mu-street kid uyo waanenge arara naye, mu-street kid iye kana ashandisa condom reria anobva ameka sure kuti anobva aritora obva azorichengeta. Saka iye akati ane vanhu vake avo vaanopota achipa zvinhu izvi zvekare paaltar pake mubedroom make mune altar iyo maanopota achiisa maspams evanhurume vose avo vaanosangana navo. Iye akabva andiudza kuti dzimwe nguva anotopretenda as if iye ibenzi rinenge richingofamba mutauni. Dzimwe nguva anotomborara nemapenzi, ende kana arara nemapenzi anobva azovatorera urume hwavo.
ende iye akabva andiudza kuti nguva zhinji anotorerwa advantage nemapurisa chaivo vanenge vari papatrol. Saka vanozoti kana vakamubata vakaona kuti nerunako rwake vanobva vatombomutora vobva vamurara. Asi chavanenge vasingazivi ndechekuti mukunomurara kwavanenge vachiita ikoko vanenge vachitotora mhepo yakashata paari, zvekare urume hwavo hwavanenge vasiya mungava muri mumakondomu kana kuti maari, then anobva azotora urume ihwohwo obva azoushandisa. Saka iye akabva azondiudza kuti sezvo ainge akandinzwira tsitsi nayewo ainge achida kundibatsira, akabva ati ndine altar, akangoti ndine altar yangu irimo mubedroom umu apa tainge takatogara zvedu musitting room make. Saka ndakabva ndati altar yakambomira sei? Akabva ati uri kuda kuiona here altar yangu? Saka ndakabva ndati alright, handei tinoiona, because ndaingofungidzira kuti akungotaura kwake, but mukoma already nezvose izvo zvaainge andiudza ndainge ndava kutya, because munhu wekuti ndaiti kana ndakamutarisa ndaitoonawo role model yangu ndisingatozivi kuti role model yangu iyo inotoitawo zvemishonga izvozvizvi. So mukoma akati andipa confession yake, ndokubva ndazomutevera mubedroom muya. Ndakati ndamutevera mubedroom ndakabva ndazoona kuti mubedroom make mainge muine hari yainge irimo. Hari iyi mukomanashi inogara ichingobhoila mukati mayo, zvekuti steam inenge ichingobuda mukati mayo hari iyi. Saka mukati mehari umu kana kuri kunzi akasaendesa urume huya hwevarume vaya avo vaanenge asangana navo, saka anobva azongouya obva azongoisa maspens evarume ivavava avo vaanenge asangana navo. Saka urume hwevarume ava hunenge huchingobikwa 24/7 huchingobikika hurimo muhari imomo, ende wose waanenge asangana naye zvinenge zvichirevera kuti iye good luck yake murume uyu inobva yabiwa naye mukadzi uyu. Saka you can imagine kuti anorara nevarume vangani, because varume vose vanotongoti kana akapiwa. So you can imagine kuti shamwari yangu uyu akarara nevarume vangani uye achiri kurara nevarume vangani, because you can imagine kuti munhurume akangopiwa mahara, varume vazhinji vanoramba kuipiwa mahara. Saka iye anogara achingosangana nevanhurume obva azovatorera masperms ake. Saka ane rimwe good luck, sezvo achitorera vamwe vanhu luck, chose chaanenge abata mukoma chinongoendeka. Ende inini mukomanashi ndakabva ndazongofitawo muplan yestori yake. Saka zvakazoitika mukomanashi ndezvekuti munhu wandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotanga kurara naye ainge ari munhu weukama. Saka ndakabva ndazorara nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu iyi ndakarara nayo pamberi pealtar ipapo ndipo pandakabva ndazosangana nayo hanzvadzi yangu iyi. Hanzvadzi yangu uyu ainge agere zvake kuSouth Africa, saka hameno kuti akazodanwa nemhepo here kana kuti chii chakazoitika paari, but akazongouya zvake panguva yacho iyoyo ainge agere kumusha. Then ndakabva ndazomuudza kuti ndiri kuda kuti unge uchiuya kudhorobha kuHarare, ndokubva azouya. Saka panguva yacho iyoyo ndainge ndigere neshamwari yangu uyu, then akabva azouya ndikabva ndazotorana nehanzvadzi yangu tikabva tazoenda tikanorarana pamberi pealtar iyoyo mukomanashi. Izvinhu zvekuti kana nanhasi kana ndikatanga kurangarira nyaya iyi ndinobva ndanzwa ichindirwadza. So zvandava kuita izvezvi mukoma ndezvekuti just like my friend ndinotongosangana nevarume vakasiyana pabonde. Handisarudze kuti munhu wandiri kusangana naye ibenzi here kana kuti istreet kid. Ende nguva zhinji kana ndikasangana pabonde nevarume vaya vekuti vanenge vasingarwari pfungwa, zvandinowanzokuita ndezvekuti paya patinenge tapedza kuita bonde, tingava kana kuri kunzi tinenge takarara mulodge, then munhurume wandinenge ndasangana naye pabonde ndinobva ndatanga kumuyamwa sikarudzi yake, ndichiitira kuti asazonyanya kunotisa kuti asazonyanyisa kunotisa kuti kondomu riya raanenge apfeka rinenge riine urume hwake ndinenge ndatorinyangaritsa, ndatorisa panzvimbo pekuti iye haazomborione. Ende varume vazhinji ndakatovaona kuti kana ukangogara wamuyamwa sikarudzi yake mushure mekunge aita bonde newe, anobva atoita nowe kutokanganwa kana zita rake chairo. Mukomanashi ndo zvinhu izvi zvandiri kuita, but now ndava kuona kuti zvinhu izvi zvandiri kuitiswa nemukadzi
uyu hazvina kana maturo, and I am tired of doing these things. Vedare ndo mavoice notes awo andakatumidzirwa achibva kuna vahanzvadzi vedu. So ndanga ndichikuitirai a narration, that was a narration of that voice notes that were sent to me by our dear sister. Zvakangoma hazvo veduwe. Pane rimwe voice note iro randikuda kuteerera randatumidzirwa navahanzvadzi vedu vakati ndapota mukomanashi, musafa makaposta voice note rangu, so I'm going to listen to it ndobva ndazouya nenarration yacho.